Icho kwadi muri Zimbabwe kuti vari kune kwatiri kuita kuti pamisika pambara andirika. Uyu uyu ndiano zikana kuti chiyera andirika. Achibika sati. Eh. Mahure unobadara. Eh. Tikapinde kuti mudga unobadara. Eh. Yes. Mutomimira ko sei ndiri kuona nzvimbo dzakawanda muno mudzinoita sedzinobikwa masadza andirika but imi makamira pano risati raibva nemhaka iyi ndepani wosaka chiyera kumera ndiri tikudawo muri kusvika zvino I'm going to go to the house. Pati pane mamwe vanobika nekwa chikwira mabhazi nemamwe vhenda anotengesa pane pavanozodyira andirika uyu wamuri kuona ndiyechiyera but ndichisvika apo kuti ndizosvika apo ndataka kuona chinetsana nemamwe mukomana achitarira sadza rekukwirira bari chiyera achiedzera kuti aiwa une vamwe vanobhadhara uchimboenda pamushikashika but pano pasadza rekudari kukwirira ndaramba iye ari kuchiedzera zvakare kuti ndine chiyera vakawana ndana chiyera but iye ndiye chiyera the nyanyesi inye kuti chibaba inenanzwa imwenyaya yekuti zvikwanze varume wokuti kana asina kuya kubasa kumbare anogona kubva kumba kwake kuya kuzodya pano dzokera kumba but kumba papoto variko nemhaka yechiyera muchivafadza naichiyera hakuzi kupisha putsa misha yevanhu here nokuti munhu anodya pana pandiye anenge auya kubasa watapuko munhu anozoti haana kuya kubasa obva kumba uya kuzodya kuno wodzokera kumba chiyera sei vanguuya kusadza kusiya madzimai kumba ndiri kuona chimwe chiyera zvakare panapa pana chiyera panese pana chiyera chimwe chiyera chapindira zvakare kwedzo nyaya dzekubika dzine zvane chiyera chete here zviyera nai vachiyera imi imi vachangosvika imi makanzwa iko panyaya dzekubika nai vachiyera aiwa tinotenda muri Zimbabwe chokwadi zviri kuitika pambare ndevamwe vari kuchiedzera kuti vamwe vada kuenda kumabhazi dzimwe dzenguva vanenge vasina kukudya havasi kukwanisa kutenga muzvitoro saka vana chiyera vakaisa nzvimbo idzodzo dzekubika pa zviri kuwanika live pambare andirika.